No, brief. Sit. Stay. Zviri sei? Aiwa, bomdara zviri sei? Mushe. Aiwa, bobo. Muri kuona mune ukama hwakanaka nembwa dzenyu munoteererana. Tinowirirana zvekutodaro chaizvo. Alright. Zvekutoti ukama hwacho huputsike mudari. Serious? Ya, ichokwadi. Alright, so tiudze type ipi yembwa iyi? Iri rinonzi Belgian Malinois. Alright. Belgian vanhu vakawanda vanoifananidza neGerman Shepherd but dzakatosiyana. Alright. Iri rinonzi Belgian Malinois. Haritorina German Shepherd mukati. Itongori pure breed yakadaro. Alright. Like kapapi yakatongozvarwa yakatongodai. Kakarongodaro. Turi tumapapis so. Alright. Saka iwe unonzani ende Brave no, stay. Inini ndinoitwa Panache. Alright. Nyamakope. Alright. Ndinogara kuWestgate. Alright. Ndinowanika kuWestgate. Makangosvika makati tinotsvaga vanonzi dog father vekuWestgate ndini. Ndiwe dog father wacho? Anenge achitaurwa achitonzi mukomana wembwa. Alright. Alright. Yeah. Saka Panache. Iwewe you are a professional dog trainer. Yeah. Alright. Yeah. Wanenguva yakareba sei uchitraina? Tokoti ndakatanga kutraina imbwa kudhara. But ndanga ndine zvandaimboita but ndakazotanga kunyazoita serious nazvo. I think ndichangopedza chikoro. Ndopa ndakatanga kunyazoita shungu. Brave no, stay. Ndopa ndakatanga kuita shungu dzekuchengeta imbwa idzodzo nekutraina imbwa idzodzo. Alright. So iwe unongori nemabreeds Belgian chete? Ndinowana ma-Belgian Malinois, nema-Rottweiler, then nema-Maltese, nema-Jack Russell. Ndo imbwa dzandinoshanda nadzo, nema-German Shepherd. Alright. Yeah. Alright. So kapapi one kakaita seaka kane ma-weeks mangana? Uyu papi uyu ari kusvitsa 7 weeks mangwana. Vanenge vakutobayiwa futi mamwe mavaccination. No, down. Tinenge tichimatengesa ma500 pa each puppy. Brave no. Brave come. Good boy. Say ichidhura zvakanyanya. Imbwa iyi inoshanda sezvandambokuratidza ipaipaya kuti imbwa yebasa chaizvo. Brave come. Good boy. Rudo rwarinayo rarinokupa even pakukuchengetedza pamba pako unogutsikana kuti uri nechinhu chaicho. Security. Inochengeta pamba imbwa iyoyi zvekuti itete zvayo but mabasa ainobata akakurisa. Inorevesa hai ndo imbwa yekuti tiri kukurudzira vanhu kuti kana muine tarisiro yekuti pamba pasabiwe makawana maBelgian Malinois. Imbwa inopedza basa. Inopedza basa zvekuti even nevana dzinotamba nevana asi imbwa inozochengetedza futi pamba uyezve ichitamba nemhuri yese pamba. Iri friendly kune vanhu vepamba. Ndo zvayakanakira imbwa iyoyi. Alright. So iyi hanzi ndo the most intelligent dog? Iyi ndo the most intelligent dog zvekuti vanhu vakawanda munoona kutadza kunge munoiziya asi mukada kutarisa paipai pakaitika cyclone idai paipai pakatohaiwa imbwa idzodzidzi aya anoitwa maBelgian Malinois kuti ndo akazonotsvaga vanhu. So dzakabva kupi? Dzakatobva kuSouth Africa. Takazoona kuti iyi ndo type yacho chaiyo inoshanda basa iroro. Alright. Also ichi chiri more intelligent than German Shepherd. Inoshanda ndofunga munoona miri wayo ine miri mudiki. German Shepherd inenge yakaita miri muhombe but ine kamiri kadiki but inokwanisa kukashandisa. Tinokwanisa kupinda patinoda kana tichiita zvekujamba majuraholes mbavha yatiza tinokwanisa kunge tichiishandisa imbwa iyoyi because iri active zvekutodaro. Alright. Yeah. So iwewe pakutraina kwako kuti imbwa usizoti imbwa iyi yebasa panapa ndauyawo nembwa yangu itype ipi yembwa? Imbwa iyi tikutotraya kuti tidzidzise vanhu kuti haasi mapitbull chete anongonzi imbwa dzinoruma. Isusu tinototraina nemapitbull yayo tinodzidzisa imbwa
dzese, nekuti chinongoda unyanya kuitwa rudo nembwa, kuve une rudo nembwa uchidzipa rudo rwadzinofanira kunge nadzo. Imbwa iyo yamauya nayo iyo icross tinoiti boa pit, but tichashanda nayo kamushandiro katinongoita nayo nemabelgian yedu yaya. Sure kuti pamunouya muchiicollecta inenge yakuratidzawo kuti imbwa ine zita chairo chairo. Alright. Saka uri kutiwo kudi kune vamwe vari kunetswa nembwa dzavo hombe nediki. Munotraina imbwa dzakura sei? Uye iwewe unokwanisa here kuti watrainera imbwa yavo? Ya, isusu chinhu chatinokurudzira kuti as long kana iri imbwa hombe inenge iri pamusha inenge ichinetsa, as long ingori nemunhu wepamba anokwanisa kuibata achizouya nayo kuchikoro kwedu isusu, handione pane chakashata because isusu ndiwo basa redu. Alright. Ko kana vakatadza kuibata? Isusu zvatinoita tinouya kuzokavha imbwa dzacho dzinenge dzichitonzi dzinoruma idzodzo, tinenge tichitodzidawo isusu tinotouya kuzodzitora imbwa idzodzo. Alright. But imbwa ayo kuti tizonyitsa kuwana imbwa chaidzo chaidzo dzinochengeta pamba nembwa inokasika kunge ichibata zvinhu, tinenge tatanga kudhilawo nemapapisi. Ndo imbwa dzatinonyanya kuti vanhu kana muchinge mangotenga mapapisi mouya nembwa, togara taidzidzisa kuti mufambidzani iwewe nembwa yako munge muchitaura muchiwirirana. Alright. Saka muri kutarisira kuti kusvikawo pamaweeks kana mamanzi mangani kuti imbwa iwe? Imbwa iyo yedu iyo, pane imbwa yatinayo iyi yatapinza nhasi ine dambudziko rekuruma mota, inoruma maplates emota. But isusu tinototi zvapera nekuti nhasi tichatotanga kutoipa matoys. Imbwa inenge ichida matoys. Pamwe pacho imbwa inenge isina vanhu vekunge ichitamba navo, because imbwa inofanira kunge ichitonewo shamwari uchifambawo nayo kuti isazoite musikanzwa yese yese pamba. Even matoys chaiwo vamwe vanonetsikana nembwa dzinoruma bhutsu, ushamisika kuti imbwa iri kunotora mabhini kupamba zviri kunyazoita sei. But ingori nyaya diki diki yekuti imbwa iyi iri kuda kutamba nemi kana kuti munoitsvagira matoys, because pamunopinda manheru paya makunorara inoshaya zvekuita, ndo panotanga imbwa kuruma ruma. Imbwa dzenza kutanga kuruma ruma zvinhu zvadzinochida, tichizosangana nedzodzi dzenza kuruma mota idzodzo, asi kunokuti tinozodzidzisa zvedu yoita imbwa kwayo kwayo. Alright. Munotangira pamari kutraina imbwa? Isusu food training yedu inoita $300. Inenge ine basic obedience ne basic aggression ne tracking ne pottery training. Then vaya vanenge vakuzodawo ma-advanced haya, se patinenge takuitawo imbwa tichiita ma-hurdles asiri muground, tichiitira iwewe uchitwa ngovhurawo maoko ako, imbwa uchidzidzisa ichipinda muma-hurdles. Zvinoita kuti dhurirei nekuti tinenge tazoisa matraining akawanda pafood training yacho yese. Food training yacho inoita 2 months. Imbwa yako inenge yato shamu yebasa chaiyo chaiyo. Alright. Ndimunotraina imbwa dzemamines futi? Tisi tinotowana imbwa dzemamines because isusu tinenge titori nembwa dzatinenge tazotora dziya dzinenge dzanzi nevanhu hadzichaite dzakuruma. Isusu tinova tadzidzidzisa kuti dzichinge dzichinokwanisa kushanda nevamwe vanhu pamaini, uye dzichienderanawo nepfungwa dzadzinenge dzanadzo dzinenge dzakuruma. Saka kumamaini kunotoda imbwa yekutoti ikatonzi yaruma haisiye. Saka unofanira kunge titori neshamhu dzinenge idzodzo dzinokwanisa kunomisana nemagweja. Alright. No, pakanaka. So chingokonfirma namba dzako dziri pascreen idzo? Inini namba dzangu dzinoti 078 66 11 594 078 66 11 594. Munongoti Panache kana kuti Dogfather, ndo namba dzaDogfather dzacho idzodzo. Alright, iribo Mr. Pana, thank you so much. So ndichazokuradzai futi video yembwa yangu pit boa ranga rakuita musikanzwa. Thank you Mr. Pana. Thank you Mjara.